rakazoti rasvika zuva rangu maresults manje. Apa ndajaira kakuseka team ndichingoti amanya maresults enyaya arikwe. Ndaifunga kuti handizonyorewo manje, ndichitogaira kuti pai ndichapasa. Ndakazongotemwa nechidhina. Nangoti ndikonoradza mutauro wangu zvandaburitsa alright, ko ndindadiwa manje. Mudhara. Mudhara. Po mwanangu, zvaita? Zvainenge zvaita izvi, saka ndakutonokubikira huku ka. Vanhu vese akafoira. Ako ndova nebasa zvewe, ndine ine vangu. Ndakazongoti ndivabatsire kupusha ngoro waona, because ndocheka chinhu chine mavhiri chandogona kutozoopareta. Apo izi ndakanyanyovharwa. Uchindiradza ndakufanira vese vekumusha. Manje timu rekumusha rikatozviziva zvinoreva kuti handizotozombopiwa kana mombe dzandakapromiswa. Yamvani, handeizve wakamirira ikweko. Taura neni, chichikunetsa mwanangu ndokubatsira. Ini ndiri mudhara wako unondiudza. Kana wanyanyofarira maresults. Aka. Asi wakatovharwa zvemachokwadi kanina yawo. Akomana, wobva wandinyadzisa. Ingawani waicheka fashi, zvaitozikanwa nemunhu wese. Hauperi sehondo yeminda iwe. Hatinopiwa nguva yekuverenga. Kuti hatine makala. Plus ndakabirwa anointed pen handazoverenga. Oh. Je. Uri kurevesa here? Uri kurevesa? Nyatsotaura zvinonzwika. Uri kurevesa here kuti wakatambisa school fees yangu uye handaka. Blema iwe corona. Saida unyepera corona saka ndoye kutadzisa kufunga here muexam shamwari. Nyatsotaura. Hai. Patukuona ukavhunzwa nevanhu vekuchechi unonge wataurira kuti ukapasa. Ya. Patuwe wakazotadza seya kumana ingawani musoro mombe unawo wani. Mutarama unyatsondirwadza apa mukuti nemusoro mombe. Unaema kutiwedzera stress pane yandinayo yemaresults. Yo shamwari teerera unzwa. Handisiri ndakaita kuti ufoire shamwari saka inini usandiblame kai. Chibera ndiuradzei kwazvo.